Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Temba Mliswa achikanda chirauro chake kuna Bona Mugabe mushure mekunge anzwa kuti Bona is divorcing Simba Chikore after 9 years. Mushure mekunge Simba cheated on her. Saka Temba anyora pa Twitter yake achinyora tsamba yerudo achinyora achiti the separation of Bona from Simba Chikore is actually good news for her. That guy wasn't good for her and didn't deserve her. She is a modern for the girl child, calm and assuming, and handles herself well. She deserves a life in peace. The guy was out of dodgy business deals. Ndozvadarwa naTemba Mliswa aenderera mberi nenyaya yake yerudo akanyora kuti you can't hold on such people, you will be well mangwenya. I liked you from the day I met you at a meeting with President Mugabe in Zvimba. You came across as a level-headed person. I will forever respect you and pray for you. Your life can still go on. Be strong mangwenya. Ndozvatarwa naTemba Mliswa achikanda chirauro chake asine munongozi yamega. Vazukuru vambuya neanda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana pamusoro penyaya iyi. Mumwe munhu yakati nyaya dzevanhu vanoziyana vakashama sevari kudzurwa mazino adzipindirwa. Haisi line remapiritsi eAIDS iri, harisi line remapiritsi eAIDS iri. Dzikama iwe Temba. Mumwe munhu akauya akati Temba ngava tange vaita kosi yefashion design kuti vazosona Bona. Mumwe munhu akati next year togona kutoona Bona ane mwana waTemba. Honorable ndova Temba hangu. Mumwe munhu akati dziri kuda kumutsoma zvekuti didn't deserve ratove drama. Mukoma wakatoseva bota 10 years dzese idzi. Dzikama akadya zvake akaguta Simba Chikore. Mumwe munhu akati it's giving crash vibes for me zviri kutaurwa. Mumwe munhu akati Temba andimbomutembi hangu, zvevanhu vakambororwa ndozvaanogona azvishamise achitoda. Mumwe munhu akati that's true, Bona is composed and Simba akatenge awana loto zvake. I hope Honorable Temba is not shooting his shots though. Mumwe munhu akati saka Simba aiva mukorokoza gold digger. Mumwe munhu akati Temba and divorced women with kids mahwambi murambi. Mumwe munhu akati mumwe munhu akati men shooting his shots mahwana aya. Mumwe munhu akati vakukanda chirauro apo kapu yacho haina mubato ine tsito. Kapu ichangobva kuburwa pamoto. Mumwe munhu akati vamwe vatoshuta shot ipapa mirai muone zvakaoma. Mumwe munhu akati words from a honeyman. Mumwe munhu akati ndaona tanakirwa, ndaona baba ava vatotora mukadzi. Mumwe munhu akati dziri kuda mwana idzi. Mumwe munhu akati tsitsi dzei kubvisa mwana wemukwasha madziwa. Mumwe munhu akati an advice coming from a man with 23 wives zvakaoma. Mumwe munhu akati vamulwisa hamumbolume chero muti mangwenya. Ndozvatambotaura guys. Vamulwisa vari kutoya nesoft voice vari kudedza kuti mangwenya don't worry, you'll be strong, which means vanenge vari kuda kuzvikandawo semaonero angu, semaonero ataurwa nevamwe vanhu. Mumwe munhu akati Temba she is not going to let you smash dzikama zvako. So ndonyaya ngatauya nayo guys. Temba Mliswa anyora katsamba kake, tingakoti katsamba kaleta kanyora achinyora paTwitter achinyorera Bona Mugabe afara, of which vamwe vanhu vadedzera kuti ungatofarira divorce yemumwe murume. Nhai iwe wine vako vakadzi uri murume akaita sei? So guys, I don't know what you're gonna say or what you're saying. Please comment down below. Thank you so much. I'm out.